Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vabereki vangu vakanditemerera nyora. Mukomana chinyora idzi ndedzekuti ndinge ndichidiwa nevarume, asi ndatambudzika, ndatambura nekuchinjanisa varume. Apa ndakaroorwa. Ipapa pandakabva mukutaura neumwe boyfriend uyo ari kuti ndinge ndichimuita murume wechitu. Anoti ndiite hako murume wechitu. Like seriously, nyora idzi dzine nguva yekuti dzinotofamba, ende idzo nyora idzi dziri mumatama esikarudzi yangu. Kana ndikaramba munhu zvezvezve rough, munhu anobva atotanga kutothreatena kuda kuzviuraya. Ndakanzi kana zvadaro, kana ndarambana nemunhu uya, ndinofanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake. Mushure mekunge ndanyora zita rake, ndobva ndati iwe handichakuda iwe, ndobva ndazotora kapepa kaya, ndobva ndanorasa kapepa kaya musango. But vabereki vangu vari kundishandisa izvezvi zvibohol rakabva mukudriliwa pamba pedu ikambani yechikomba changu. Murume wangu, I feel very sorry for him, but zviri muropa. Hanzi mudzi wadzo nyora idzi, mudzi wacho utori mudumbu mangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Hanzi vabereki vangu vari kundishandisa. Pari kutoitwa madevelopments pamba kuburikidza nezvikomba. Mari dzandinenge ndichipiwa nezvikomba apa pakatobva kutoiswa borehole pamba yapa ikambani yechikomba yakanodrilla pamba. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii mukomana ashe, ndinoda kureurura kuti mukuromba kwangu ndakadya tsvina yangu. Ndakaenda musango ndikabva ndanotonona, ndikabva ndatanga kuita tsvina. Asi ndichiita tsvina kudaro ndainge ndakajegera kuti ndinge ndichiitira tsvina iya paruoko rwangu. Ndaiti kana ndadaro ndobva ndadya tsvina iya kusvika ndapedza. Ndakati ndapedza ndokubva ndaitiswa mhiko dzekuti ndichafa mushure mekunge ndaroora vakadzi 6. Then ndobva ndachizofa zvangu. So far ndaroora nekufirwa nevakadzi 2. Wekutanga wandakaroora, mari yacho yandakamuroora nayo yainge iri more than $23,000 US. Asi mari iyi yainge yarutswa nechikwambo changu. Then akazofa mushure mekunge aita nhumbu. Mwana uya akazongonzi ainge akagara kunze kwechibereko ndokubva afa. Then pane mukadzi wangu uyu akabva mukufa uyu, ndakabvisa cash yainge ichikwana iyo kuita $16,000 US. Zvekare imari yakatoita zvikutorutswa nenyoka yangu kwe1 week kusvika yakwana. Then ndokubva ndanoroora mukadzi uyu akazofa kutanga kweiro gore rino. Now ndava nemumwe mukadzi uyu ari pamurume wake, asi takatoitawo zvekutosangana pano paFacebook. Ndiye wandafunga kuti ndinge ndichizoroora, but ndava kutya kuti kamufiro kacho apa ndatova munumber 3 and 3 more to go. I still want to enjoy life. I am still too young. WepaFacebook dzimwe hama hadzitomuzivi because ndinotya kuti kana vakagara vamuziva vanobva vazvonyumwa kuti mukomana kungoroora mukadzi obva atofa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi I am still too young to die. Manje mafiro acho ari kuita vakadzi vacho. Hanzi vari kunyanyisa kukasika kufa. Apa ndakaita mhiko dzekuti after 6 vakadzi then ndinobva ndafa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndo varume vane marika ava vamunoda. Hanzi izvezvizvi mukadzi wandiri kudanana naye paFacebook atori nemurume wake, saka ndiri kutoplana kutomuroora. Iwe unenge uchitoti ndawana mbinga yangu.
but usingatozivi kuti wava kutoda kutoshandiswa for marituals. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, please post for me. Ndoda kureurura kuti ndiri kurarana navatezvara vangu, sekuru, hanzvadzi yavamwene vangu, then nabamukuru mukoma wemurume. Tatova newiki kubva zvatakatanga kurara tose, but hii zino ravo ndaritadza kuita kunge redhongi. Musi watakabva kurara tose ndakatoita katsvina. Ndakazoti ndava kumba pakuzonorara nemurume wangu. Iye ainge achida kuti tinge tichirara tose. Ndakamufuratira, but taiti takarara kudaro ndaingoti kungofema. Then sikarudzi yake yaibva yatobuda musikarudzi mangu, nekuti ndainge ndakaita kuita mwena, ndakanyara manzwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndo message yavo iyovo yavakanditumidzira. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, please post for me. Makavigawo chitupa changu. Ndinokumbirawo kuti munge muchichivigawo. Yangu nyaya yakamira sekudai. Ndiri musikana nemakore 22 years ekuberekwa. Ndauyawo nenyaya yangu pano. Ndiri munhu anogara achingozvishora nguva nenguva. So zvakaitika ndezvekuti I have a friend wandinogara naye, then one day akabuda achiti iye ari kuda kuenda kutown. Ndakabva ndasara zvangu ndakarara. So akazoti paakadzoka akatouya kuzvilate time nemunhu ainge ainaye waainge achiti iboyfriend yake, but vainge vakambosangana zvezuva iroro kwava asi vainge vangosangana zvezuva iroro kwava kutodanana. So friend yangu yakabva yati boyfriend yake ane friend yayo yainge yasara kumba, saka yaitodawo munhu. Inini ndobva ndati no problem, ndimirirei ndinge ndichigeza tiende kunomuona. Apa iyi boyfriend yefriend yangu yainge yakamira panze nemota. Ndakageza ndokupedza kutsvinda chaiko ndokupinda mumotikari kwava kuenda. Then takambotenderera mutown zve1 hour ndokuzoenda kumba kwacho. Kwainge kusimbori kure. Takasvika zvekuma 10 PM mahusiku. Takapinda mumba ndokuwana makatogara mumwe murume takamumhoresa. Inini ndainge ndakangomirira kuudzwa kunzi munhu wacho ndiye yuyu. Pakabva panzi pari kudiwa kubikwa sadza. Inini manje ndikabva ndanzi ndichibuda nemunhu uya tinge tichitaurirana. Takabuda ndokuenda tichifamba. Ndaibvunza zvose zvandaida kuziva. Apa ainge ari muSouth African. Pandakamubvunza makore ndokubva ati ane 42. Takabva tatopesana ipapo. First chandisina kubvunza chete istatus yake, but ndakazozvizivira ndega. So takatenga chisebo chedu kwava kudzokera kumba. Takasvika ndokuzvibikira sadza ravo. Iyowo friend yangu yainge iri busy kusasana nemudiwa. Then vapedza kudya ndakanzi andi kuroom kwake kunorara. Ndakatevera, but ndainge ndisingade, ndichida kutoenda kumba. Ndakasvika ndokugara zvangu pasofa kwava kutanga kubaya foni yangu. Iye akabva ananga bedroom, hameno aimhanyirei ikoko. So ndakati ndagara ndokubva ndanzwa bhodhoro remapiritsi eHIV richivhurwa, munhu achitonwa mvura. Apedza ndokuvhura monaki rake ndokudzorera. Apedza akandishevedza kuti ndinge ndichipinda ndokupinda. Ndakasvika ndokugara hangu pabed. Then akabva azouya ndokubva achizogara pedyo neni kwava kutanga kundikisa. Apa ndainyatsokunzwa kunhuhwa kwemapiritsi. Ndakamboshinga, but ndakapedzera ndamupushira kusaidi ndokugara zvakanaka. Ndikamuudza kuti ndainge ndava kuda kuenda kumba. Akandibvunza kuti are you okay, and I said yes. Ndakabva ndatanga kuti ndoda kuenda kumba. Akambotanga acharamba. Ndopandakabuda ndokuenda kwaiva nefriend yangu ndichichema ndichiti ndoda kuenda kumba. Akatovhundukawo kuti kowai ndadaro, chero boyfriend yacho yaitoshaya kuti kochii. Ndakabva ndazovavanzira zvainge zvaitika. Ndokuvaudza kuti ndainge ndaenda kuperiod. Ndakazobuda nefriend yangu panze ndokuitsanangurira zvandainge ndasangana nazvo. Ndopandakazonzwa kunzi ndaifanira kuperekedzwa naiye wacho wandainge ndichida kutiza. Ndakaedza kuramba, but ndakazongonzi pinda mumotikari. Hapana zvaaimboita. Ndakapinda kwava kugara, hakuna aitaura neumwe. Iniwo wacho ndaingonyepedzera kuita sekunge ndiri kurwadziwa nejeko. Ndokunosiiwa pamba. Nashi ndakati ndasvika kumba ndakatora mafemo kwava kutombonamata kamunamato kadiki kekutenda Mwari kuti vainge vandiburitsa mumukanwa meshumba. Kubva zuva iri, chero zvikanzi mukomana akanaka sei, I don't trust. Ndinotoda kutotanga ndaziva zvose. Even mukomana wekunzi
ati ari kuda iwewe. No, tinoda anozviuyira ega, kwete kutumira munhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana She. Inini ndiri mukomana ane makore 27 years ekuberekwa. Ndoda kureurura kuti ndakachekeresawo amai vangu. Ndichichekeresa amai vangu kwainge kuri kurombera betting. Zvakaitika ndeizvi: ndakati ndapedza high school ndakabva ndawana nzvimbo kuZegu University, ndikabva ndatanga school ikoko kupindura. So ndakati ndaenda paattachment. Ndakaita time yekuti ndakashaya pekuitira attachment. Ndakatanga kubuda ndichinoswera kumashops ekumaraini pabhawa rinonzi Conscious riri muSouth Park. Then pamashops apa paiva nebetting. Ndaingoona vanhu vakazara imomo, ndikabva ndatangawo kuita zvebetting. Ndiko kusangana kwandakazoita naemployer wangu. Since tose taida betting, takawirirana naboss tichiti tabva kubasa toenda kubetting tichinwa hedu. Ini hapana pandaihwina, asi boss vaihwina. Kusvika ndavabvunza, vakabva vazondiudza kuti zvinoda mushonga wekuti unge uchizohwina. Ndakaendeswa kun'anga ndikanzi ndinge ndichizourayisa amai vangu. Zvakambondirwadza kuuraya amai, munhu ainge akandichengeta iri shirikadzi. Baba vakafa ndichiri mudiki, asi boss vakati zvine basa rei, haudi good life. Ndakanzi nditore chipfeko chaamai chemukati chobva chagadzirwa. Amai voita 2 weeks vachibuda ropa rekungova vobva vafa. Ndakati ndadaro amai vakafa, ndikavachema ndokuvaviga. Zverufu zvapera ndakatanga kuhwina betting. Ndine hupfumi through mari yebetting. Kuchikoro ndakabva ndadropa out. Ndaive ndichapedzerei nguva kudzidza mari nehupfumi ndiinazvo, asi mweya wemunhu haurovi sewehuku. Chipoko chaamai chiri kunditambisa nhova. Amai kunyange masikati machena ndinovaona vachichema. N'anga ndaipa mombe dzinodarika 10 kuti mweya waamai utsindikwe, asi musi watinoda kuita zvinhu izvi mombe inongofa yega. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini handizivi kuti ndiri muprofita here kana kuti ndine chipo icho chandiinacho. So zvinowanzokuitika mukoma ndezvekuti kana kuine something bad icho chinenge chifanira kuti chinge chichiitika, then ndinobva ndazotanga kurota. Like sometimes ndinototi kana ndichida kutoenda kumba paya, ndinobva ndatongonzwa voice rinobva ratondiudza kuti chimbomera kuenda kumusha. Ende ndinoti kana ndikada kuramba ndichingoita nharo dzekuti ndinofanira kuenda kumusha, ndinofanira kuenda kumusha, ndinobva ndatorota accident. Like zvakatomboitika nerimwe gore ndainge ndichida kuenda kumusha, ende ndakati ndamanikidzira kuda kuenda kumba kudaro, ndakati ndichingonopinda mubhazi ndikabva ndarota. It was sort of like a flash, that vision iri, it was a matter of my seconds. Ndokubva ndatongoona kutoti bhazi iroro rainge richazoita accident just after takrosa border. Mukoma She, ndakati ndahave that vision, ndokubva ndatonzwa voice rakangonditi buruka izvezvi. Apa ndainge ndatobhadhara matickets nei. Mukoma She, ndakati ndazoudza vakomana vaya kuti ndainge ndava kusakwanisa kuenda. Then ivo vakomana vaya vakabva vati vainge vasingakwanise kuti vange vachindidzorera mari yangu. Voice riya rakabva randiti mari yako haina basa, chakakosha upenyu hwako. Saka vakomana vaya vakangondidzorera mari yeluggage, asi yeticket vakabva vandinyima. Vakabva vati vainge vasingakwanisi kuti
vange vachindidzosera mari yetiketi randainge ndatobhadhara. So mukoma ndakabva ndatotora zvinhu zvangu then ndikabva ndatoudza murume kuti ndainge ndava kusakwanisa kuenda kumusha, kana iye murume akatadza kutonzwisisa kuti what was happening. But mukoma takabva tazonzwa kuti bhazi riya rainge rakaita an accident. Murume hangu even though ndainge ndakamuudza ipapo akatombotadza kuzvinzwisisa, but mushure mekunge tazonzwa mugroup kuti ko bhazi riya rakatoita accident and makatofiwa mubhazi imomo, iye akabva atonzwisisa. Saka nanhasi uno iye murume wangu munhu wekutoti ava kutonzwisisa kutoti mukufamba omo kana ndikamuti ngatisashandise street iri because ndozvandinongonzwa kungoti usafamba nestreet iri. Saka ndozvinoitika kwandiri izvi mukoma Nash. It's not like zvinoitika each and every day, zvinongoitikawo apo nepapo ndisina kana kutombofungidzira. Ndo pandinobva ndanzwa voice rinenge richindiudza kuti famba wakadai, famba wakadai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndakangoma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume ane makore 32. Ndauyawo pano ndine nyaya yandinoda kubatsirwa nayo. Inini ndakaroora mugore ra2015. Ndakabvisawo pashoma pandakawanawo, asi dambudziko randiinaro pandakanoorera handina kubvira ndadiwa zvachose nekuti ndiri munhu aishaya. Asi ndaingoti pandinenge ndawana pashoma ipapo, nanhasi ndinovarangarirawo. Naizvozvo kumusha ikoko hapana anotaura neni. Ndaimboedza kutaura nawo semukwasha, asi hapana anondigamuchira. Wega unotongoona kuti kumanikidzira, asi kukaita problem vanofona. Saka kugara kwatinoita nemukadzi tigere zvedu zvakanaka. Ini handisi pfambi kana munhu anoabhusa mukadzi kana mabasa epamba nezvimwewo. Nyangwe ndiine mari ndinobatsirawo, asi mudzimai haadi bonde oro kubatwa neni chaiko. Ukamubvunza anototanga kutaura zvimwe zvinopedzisira zvisingasaite maererano nehama. Ini ndakamboedza kugara naye pasi, tinoonesana asi hapana tichionesana asi hapana chakafamba. Pamwedzi tinogona kupiwa bonde ka1 oro kutoshaya. Mwana anorariswa pakati kubva tichine wekutanga. Ndiri murume anonamata, asi nguva ino kunamata kwava kudzikira. Ndisingazivi kuti ndingabatsirikana sei. Maita basa ndipostereiwo kugurupu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.